guys. Ah, Gregor. Hi, how are you? I'm alright, long time. Sure. You Sure. guys, Muri right zvenyu ma Shona. Ataure Shona man. mati Ataura nechirungu kana ko man. oh all right ngandidzidzira chirungu ichi good evening me look you Chaka kana ko man. Nani kakanonoka? me I love you. Gringo. Is it a prank or something? You guys, are you serious? He's serious. Look at yourself. And ndicharise zvadziri zvino ndigodanana newe. Ndomuchijaire mimi. Amatutaura Shona. That may be mutaura English basically. Ndikutadza taura Shona ndiri muZimbabwe. Ndikutadza taura Shona sei? Mungandipe munhu ane face inenge ichidhabhakura kuti anondida iyeye. Ndinomuitise iyeye. Look at yourself. Tarisa nezvawakaita nezvandiri zvinozvo. Unoona tinyatsopindirana. You're not even of my, you're not my type. Hey, mbudzi yadhuri. But mongotsanziridzira. You finish pendi. Kuti ikwe. Finish pendi zvinore. Pera pendi uyo sekuru. Saka zvinonzi finish pendi. Zvakangofanana. Ndazitotamba zvangu handitomuda ngatidzoke tinopesa basa redu. Ndazitotamba. Ndafuka dzinotaura chirungu kandi ndinonzwa dzangu taura cho. Asi finish ndenge chidhamba kuri.